uye patinenge teita benediction mutaure kuna Mwari ngirozi dziri pano dzinonzwa mashoko aya dzichatakura dzichisa kudenga. Mazvinzwaka Mwari anesu. Handindinemi mazuva ose kusvika paguma handikusiyai muri nherera. Nguva imbosvika ndokusiyai muri mega. Farai vapostori vaAfrica, farai vapostori vaJesu. You are angels of Africa. Zvino Mwari ngirozi dzina Mwari nhaika dzine simba raJesu nesimba raMwari Baba. You are angels of Africa. Nokuti wamunotevera iangel yei akati angel of Africa, the only Ernest Mwaja in Southern Rhodesia. Nyika yedu yanga ichirudisha mazuva iwayo nhai. Zvino tiri vana vaMwari tangobarirwa takadaro nhaika. Musava munyama. Kwete. Uye batai dzidziso tereya zvamunodzidziswa. Zvamunorayirwa. Munomba zvacha zvakanaka. Asi muri kuita ka. Hamuna chinonesa mucheche vapostori. Vanhu vakawanda semvura yegungwa, isadzisa regungwa. Asi no problem. Amen. You are angels. You are angels. Chokwadi. Chokwadi vana. Chokwadi. Ndakakuberekeswa naJesu. Zvakanaka. Handiti zvazva mapedzaka ndindoisa zvakanaka. Saka ndokuisai muna Mwari. Mazvinzwa? Zvinodiwa rutendo netariro. Wotarisira zvakanaka bedzi. I tell you, angels. Handikusiyai muri mega. Kunyange kwanje ndinokwende ndichikunamatirai. Ichokwadi. Handikusiyai muri mega. Jesu handisiyai ndiri ndega. Mwari Baba vasiye Jesu arega. Aiwa. We are angels of Africa. Ichokwadi. Nyika dzose dzamirira Pauro kuti apise basa revhangeri yani. Zvino Pauro ndiani ndimi? You are Mwazharezi.